Right, mastreets esocial media imo mandinoswera nichiona kuti nyaya dzinofamba sei. Nhasi ndaita nyaya dzekufambira pane murume uyo wamuri kuona ari kufamba apo. Ndofunga mega muri kutongozvionera kuti zvone zvaakapfeka standard aiwa zvaakapfeka kwakumberi anditi zvese zvaakapfeka nezvaakabata zvainazvo zvese. Ndiye anogadzira kubva kuface mask yake akagadzira his own face mask, including his outfit, his bag, his hat, everything, his shoes. He's a craftsman. Craftsman. So today we just decided to go to Chitungwiza to meet this man so that timbonzwawo kuti basa rake zvinofamba sei. Also kune vanenge vachida kumusapota kuti vanogona kumubata kupi, vanomubata sei. So ndo kwatati timboenda kuchitungwiza tinoona murume iyeyu. Ndofunga muri kungoona kana bhutsu dzake kana hembe dzake dzaakapfeka. Standard. MaZimbabweans they are very creative. Aiwa ndatenda zvangu maZimbabweans ari creative. So ngatimunzwei achitaura muzvinzwire mega kuti anonzani uye kune vanenge vachida kumubata kuti mungamubate sei kupi. My name is Ketro Kutsi. I'm a creative artist. I use fiber, sessile fiber, to make shoes, bags, and I as well make these red trappers for trapping rats. You just put a bait inside and you replace this thing. It's easier for the rat to roll inside, but it cannot come out through the spikes. I do beadworks as well. I drill natural beads to make shoes like this. I put a natural bead. This is out of sessile fiber, and I use I buy soles from shops. Okay. So how much is this a pair of shoe like this one? How much do you sell it? This goes for 40 US. 40 US? Yes. Okay, and an outfit like the one which you are wearing, how much do you sell an outfit like the one you are putting on now? An outfit like this one is priceless. This is a priceless piece. Okay. Okay. All right. So for those who would like to contact you or who would like to promote your business, do you have a number which they can call you? Yes, you can look on 0775 108116. 116. I can repeat again. Yes. 0775 108116. Okay, thank you very much. Thanks. Thank you so much. You're welcome. Aiwa, tinotenda nesupport yenyu. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, Nesaint TV crew, for now, Chiti, much love.